ndainzwa kuda murume anondisa zviri hard asingakurumidze kutunda. Ndeda kuti anditundire pamuviri wese kuti ndite hurume hwekutora ndichinanzva. Ndatsoka kumba apa ndainge ndichibva kuwork enjoying hangu kaholiday, but hei zemo ndiro rainge rakandirova. Ndiri kunzwa kuda murume anondisvira zviri hard ende asingakurumidze kutunda. Ndakati tichibva kubasa this other day zvikanzi nemumwe mukomana wandaishanda naye, handei kunews cafe tinonwa 1 or 2. Ndikati ah, why not. Ndakafara sei paakandiudza kuti tinonosangana nemumwe mukomana aishanda pasame building nesu. Apa ndaimufarira zvisingaite. Takatenga madrinks at the bar ndokubva tawana katable kataizokwana tese neshamwari yake. After about 15 minutes or so Brian akafonera shamwari yake zvikanzi ndosvika in few minutes. Ndakaita big surprise ndichiona chino chimonya chasimudza roko to get Brian's attention. How are you doing man? Brian akabva aita maintroduction achiti uyu anonzi Maxwell. Ndenge ndakutonzwa beche rangu kutotakara. Maxwell ane charm aitaura na Brian apa achizama kundisa muconversation yacho. Akazonditarisa akanditi, what do you do? Ndikati, I'm in media. Ah, takatanga kutoita kunge takazivana kare nekuti iye ainge ari journalist. After some time Brian akati ndakuenda nekuti anga ane zvakawanda the next day, saka aida kuenda ane clear head. Max akabvunza kuti ndirikuda imwe drink here. Ndikati eh. Then Brian waved goodbye ndokubva ndasara na Max. Ainge akanaka man. Apa mamasuru dzake dzaiita kuti beche rangu ritambe tambe kuita kunyerekedzwa. So Max akauya akagara padhuze pangu. Apa he was a single guy ainge ari in his mid 30s. Apa ainge asati arora because basa rake kept him busy zvokuti aishaya munhu wekudanana naye nekuti vanhu vese vaidanana navo vaimusiya because of basa rake. Ndakamudza about marriage yangu yainge yapera and about holiday yangu yandainge ndamboita rimwe gore ndaenda kuLas Vegas. Max akanditandei kudina ndikati it's fine. Ndakubva ndiendesa kune this Italian restaurant yange iri around the corner. The food was nice. Ndipo paakandibvunza kuti ndinogara kupi as he wanted kundiperekedza kumba. Ndaingoti chinai ndainge ndangoti tatomuteya nekuti zvaiita beche rangu rainge ratononokerwa. Takapinda muUber ndokuenda kumba. Tasvika ndokubva ndamuti please come in andite waste any time. Max aigona kukisa and kubata-bata mukadzi. After the first kiss, takabva taenda mubedroom straight ndokubva ndasvikopfugama ndokutanga kuyamwa mboro yake. Pandakaibuditsa mubhurugwa ndakazviudza kuti ha, I'm not going to be disappointed. Murume ainge akatakura mboro man. Max akatanga kunchemerera pandainanzwa mboro yake ndokubva anditi ndinanzwe slowly. Max akandibvisa top yangu ndokutanga kutambisa mazama apa inini ndichitambisa machende ndichinanzva zimboro rake. Uyu ndiye type yemurume andinoda manje. Hamboro yehombe mhani iyoyo. Ndakatombomira ndokubva tese tabvisa hembe apa ndichibata mhasuru dzake ndichiyamwa minatso yake. We both smiled and laughed apa tichikisana tichibatana pese pese. Akarara pamusoro pangu ndokubva aita missionary chaiyo. Ndikafunga kuti akurumidza asi haana kuti adisappoint as he put zimboro rake mubeche rangu. Achibva anditi nhasi ndiri kukusvira kusvikira kuseni. Ndikati alright please ndisvirewo kani. Iye achibva aita saizvozvo achikweira nice and slow. Ndakatanga kuti please ndisvirewo zvakanaka zvikanzi pewe. Handisati ndamboona complain pavanhu vese vandakasvira. Paakasvira ndipo pandakaziva kuti zveshu hapana mukadzi angaite complain nekusvirwa kwandaiitwa. Max akaponda beche rangu slow and hard. Ndikatanga kunzwa a massive orgasm ichiungana mukati mebeche rangu apa mboro yake ichikwizirira pamatinji angu. Ndakatanga kuchemerera and ndaida to please him. Ndakatanga kubonyora mboro yake ndichiyamwa kusvika pahuro chaipo. Ndikanzwa achichemerera ndokuti ha, unogona kuyamwa mboro man and we both smiled. Ndakayamwa nekunanzva zimboro rake ndichinzwa kuti akazara huruma and ndaida kuti atundire all over muviri wangu kuti nditange kutora masipemu ake ndiadye. Ndakamuti please tundira huronyo hwako pandiri. Ndikaona munhu aiita kumira pamusoro pangu
ndokuita kuzadza face nemazamu angu nemasperm ake ndichibva ndatanga kumamedza tikakisana ndokubva tazosvirana futi usiku wese tikazomuka makuseni with a big smile tese tainge tabvisa zemo remwedzi yakati o tisina kusvirwa a shower and a cup of coffee makuseni max ndokubva azobuda achienda kumba kwake.